kukonzeresa. Haleluya. Ndava is the same God akakundisa Israel. Haleluya. Pazvakuratidza kuti Israel akuomerwa. Ari kuchema kuna Moses muprofita kuti shamwari life yedu panapa isina kumira zvakanaka. Zvekuti vakurifeya kuti ikoko kwataiva kuri nani. Zvino Mwari ndo paakuti ndakusimuka. Haleluya. Mwari ndo paakuti ipapo inandinzaniswe nevamwe vaMwari. Nokuti ini ndiri Mwari akakirieta the whole universe. Zvinhu zvese zviri mairi ndezvangu. Nenyaya yekuti imi muri rudzi rwangu rwandakasarudza rwaIsraeri. Nenyaya yekuti iwe wadhisaidha kuuya kusevhisi yanhasi. Nenyaya yekuti wadhisaidha kuuya kuchechi wedha ichinaya. Izvozvo zvekuti makabvuma kubuda neni muIjipita mukafamba neni kunyange zvinhu zvikamboratidza kuti zvaoma, but pane time yekuti pazvinenge zvakuratidza kuti zvaomesesa muhari kana mumapoto kana mumapandirizi vaomerwa. Izvi ndiri kuzviita kuti zita rangu rigokudzwa. Ndava kana ndikakuwedzera zvimwe mupandiri mangu muine zvimwe hauoni kukosha kwaMwari. Haleluya. But ukambosvika padry season ini ndozopinda kuzokureskiwa. Haleluya. Ndava ukakrosa runde nebhoti haunyatsi kuona kuti unongokurudzira kuti bhoti iri riri bheta darakagadzirwa neunyanzvi wekuti riri able kukrosa. Haleluya. But pauchapinda mubhoti, wapinda mubhoti nature yokonzeresa kuti bhoti iri rikanganisike zvokuti mind yako inozotenda kuti kukrosa kwandinoda kuita hakusi kuri mubhoti asi kuri muna Mwari. Kana rikadeuka kana kuti rikapindimuka kana kuti rikakonzereswa nemafungu. Haleluya. Ukazouya woresquiwa usiri mubhoti, woresquiwa naMwari kuiswa mhiri. Paunonzwa munhu akuti ndakambozokaruka ndava mhiri handina kuziva kuti zvakafamba sei, asi ndinotenda kuti ndiMwari akandinyukura akandiisa mhiri. Haleluya. Yava point yekuratidza kuti munhu nekapasiti yake haachakwanisi kuzvireskiwa asi Mwari wakuchipindira. Haleluya. Ndopanapa pasvika Israeri pekuti haachina chekudya. Haleluya. Kana pachibikwa pari kubikwa sadza, poto dzemuriwo hapana. Hapana nekuda kwei nekutoti hapana nyama, hapana muriwo pano. Haleluya. Zvino Mwari ati imi mapopota varume, imi manamata. Rega ndichazotemura kuti imi manamata. Haleluya. Imi manamata pamusoro zvamunoda kuitirwa muri murenje kuti mukwanise kunosvika kudestiny. Haleluya. Muri kurifera nekwamaimbora ndava mava dry pakatanga. Haleluya. Kune situation yekuti kumba kwako chaiko zvinhu zvichimboratidza kuti zvakuda kuoma, unobva wafunga mumwe munhu wawakarasisa kuti pandinenge ndakaita mistake. Pandakazopindana namunhu akaomerwa nezvinhu vana ava vakushaywa respect ndavakutotsika munhu waMwari anonzi Moses. Pane pamwe pokuti chero munhu ari kumba vari mai kana vari baba zvinhu zvambooma, kuti zvinhu zvinotombooma zvokuti munhu anofunga kuti asi ndakambozvifunga ndisiyane nemunhu akandanga ndibvete because ndakambozvifunga it's better ndisiyane naye. Haleluya. Ndava ndiye the visionary but Mwari anokupinda nomudry system. Haleluya. Mwari ane tsika yekuko kupinda nomudry system kuitira kuti kana iye akuzopingira uzvione kuti ndiMwari. Haleluya. Ndava iwe fruitfulness yemarriage yaunoda. Haleluya. Inogona kukutadzisa kushumira Mwari. Haleluya. Makuseni uchimuka mabhanzi nekisi fork maskati tigoni sausage kuchecha hauiwi zvawakatoita unotirovhera kuchechi. Haleluya. Ndamba uchapedza kubheka nekugadzira sausage nekubika tigoni yako nekubheka mabhanzi ako nekudii 3 o'clock yatokwana. Saka unozoenda pafoni uchati actually time up. Saka ndozvona next chii kune imwe kuprovidwa naMwari kunogona kuita kuprovidwa naMwari. Saka anokuprovida gradual achienda newe. Haleluya. Pana pari kutanga ndichakupa inyaya. Kana ndapedza ndombona ndinotenda sei mangwana ndofuma ndokupa ichi. Haleluya. Chandiri kuda kungoita ndechekuti ndinofanirwa kuresponda kulife yako kana wapa request ndauri mwana. Haleluya.
pakutanga uchitenda kuti ini ndakubuda muIjipiti, asi handisi kubuda ndega, ndiri kubuda naMwari. Haleluya. Saka kana ndichifamba ndina Mwari, kunyange zvinhu zvikaoma, haleluya, ini handipopoti, ndinotenda kuti Mwari achaprovide. Ndava ndine authority yekuva esani, yekuti kana ini ndikataura kuna Baba zvinoitika. Haleluya. Kana ndikataura zvinoitika, uye ndinotenda kuti iye Mwari kubudisa kwaakandiita achifamba neni. Kana ndisati ndafa, kune zvikuru zvichauya mukufamba. Haleluya. Kune vanhu vakaramba vakadzi vavo, vakati vari incompetent, haiti zvakati haiti, vakanisa zvikaramba zvokuti pakuonekwa kwamaziso zvinoshanda. Haleluya. Nevamwe vakaramba varume vavo vachiratidza kuti 1 2 3 4 zvikasvika kana 15, asi haana kukoshesa union yaakaita 10 years ago. Haleluya. Ndava chinokosha union yamakaita naBaba, kwete nhasi vanhu vanga muri mukomana nemusikana. Haleluya. Ndo inoti kana Mwari akuzonotarisa zvikozhero zviri kuwina, unofanirwa kunamata uchiti nhai Mwari, imba yangu ndodii, kwete kuti utize. Haleluya. Ukazonoona kuti dzimwe nguva paunotiza unodzokera munoona ava nani. Haleluya. Haleluya. Kusiya union yako, kupopotera union yako. Israeli ari kupopotera union yakaita naMwari, ari kuzvikanga, ari fana kuvatenda naMwari kuti Mwari tiri mureja zvatisina. Haleluya. Mwari apa ari kupindura kuti approve kuti ndineni. Haleluya. But ivo paconcept yavo vaitoti zviri nani tidzokere, vakanga vasinga appreciate kuti Mwari akatibudisa anogona kuprovide. Uye kwatiri kuenda, it's a better destination. Haleluya. Kunhu kwamuri kuenda as a family, kunhu kwatiri kuenda as a church, it's a better destination than zvatiri nhasi. Haleluya. Zvatiri kurarama tiri dzine zvikozhero, zvine zvimwe zvinhu zvatiri kuona sekuti ini kana zvadai ndinosiya. But Mwari ari kuda vanhu vari kuita inonzi perseverance, vari kushingirira. Haleluya. Vari kutsungirira, vari pana Mwari vachinamata kuti Mwari tauya hedu murenje, asi hatisisina zvekudya. Haleluya. But Mwari this time haasi kutarisa faith yako now, haasi kutarisa kupopota kwako, haasi kutarisa any type of address yauri kuita kuna Mwari. This time ari kungotarisa kuti need yako ndeyei, whether wauya uchipopota kana kuti wauya zvakanaka kana kuti wauya wakamira nestance ipi. Zvandiri kuzoita ndiri kuda kungoprova kuti ini ndiri Mwari. Haleluya. Saka pamasikati anaya Mwari ari kungouya kulife yako achida kuprova kuti ndimwari. Haleluya. Mangwana paunomuka iwewe, haleluya, uchawana chingwa chiri mumba mako. Haleluya. Pandiri kuti chingwa uchawana chiri mumba mako, iyi mana iyi yakanga ichionekwa iri panyika yanaya kubva kudenga, hauchagoni kuiwana. Haleluya. Asi uchanowana a miracle. Haleluya. A phone call ichapinda pauri iwewe. Haleluya. Ichitaura pamusoro pebasa rauri kudaidzirwa, uchitaura pamusoro peodha yauri kudaidzirwa, ichitaura pamusoro pekusimudzirwa kwemurume wako kana kuti kwemukadzi wako. Haleluya. Kana kuti kwemwana wako. Haleluya. Phone call ichatanga kupinda kuti shamani, pane basa rawaka-apply. Takufondera tiri kumakwara. Haleluya. Tiri kukuda mangwana. Haleluya. Ndava Mwari pari kusvika marequest kwaari avadaidzi, ari kuita inonzi immediate response. Haleluya. Ari kuti madekwane ano unodya nyama. Haleluya. Mangwanani upfume uchadya chingwa. Haleluya. Pane Mwari watakamira naye ipo pano pandiri kuparidza pano, achakonzeresa kuti zvinhu zvichaitika in a very miraculous way mulife yako. Ndava iwe wakatenda, ndava iwe wauya pana. Haisi nyore kuti kuchinaya wedha yakanaka kudai so, kuchiredzika na wedha ikanga yakadai so, tinonzwa kuti mumba manga ndikudi. Haleluya. But wasacrifice ukauya pana, ikoko kuuya pawaita pano ukatenda kuti Mwari ane zvinhu zvaachagona kuita kulife yako. Shaka da ito, shaka mace ba ne.
raMozisi. Akuti zvino Mozisi wakati ndiro shoko raJehovha rakarayira zadzai Omeri nayo ichengeterwe mazera enyu kuti vaone chingwa chandakakudyisai murenje pakukubudisai kwangu munyika yeIjipiti. Haleluya. Panapa tina Mwari ari kukonzeresa kuti kana iwewe life yako yatransformiwa naMwari in a very miraculous way, unofanirwa zvinhu izvozvo zvinofanirwa kuchengetwa. Haleluya. Kana waitirwa minana naJehovha, imwe yacho inyore pasi, imwe yacho ichengete. Haleluya. Kuitira next generation kuti vatende muna Mwari waunoshumira. Ndapo vanokubvunza kuti ko Mwari wenyu makamushumira makore awanda, une chiiko chaakambokuitirai? Une zvinhu zvaunofanirwa kubudisa zvinopruvha kuti Mwari wako anoprovide. Haleluya. Une zvinhu zvaunofanirwa kubudisa kunyange even nyika ikabvunza kuti chinguri makaenda kuchechi mama, hatisi kumbonyatsokuona, imi munongotora minana yamakaitirwa naJehovha modisplay moti izvi takazviitirwa naShe mukushumira Jehovha, mukufamba naJehovha. Haleluya. Mukufamba naJehovha tine zvinhu zvatakaitirwa naMwari. Ndava life yako haifani kuramba iri stagnant iwe uchiti uri kufamba naMwari. Israeri akasvika paakaomerwa, ukaverenga vhesi uchidzira uchanoona kuti vachipedza kupuwa chingwa, vachipedza kupuwa mana vachidya, vanoti vatifambe vanosvika pavanoshayiwa mvura, nokuti pavakanga vachifamba murenje. Haleluya. Pavakanga vachifamba murenje vanoshayiwa mvura. Israeri anodzokazve kuna Mozisi, unoti shamwari patakanga tichishanda tichimwa mvura, asi muno murenje naMwari wako hatizi kuwana mvura. Mozisi oita pamberi paJehovha oti, Jehovha, vanhu venyu voda kunitaka namatombo nekuti havachina mvura. Vari kuti zvipfuwo zvavo hazvichina mvura, zvava kufa. Haleluya. Bhizinesi rako iwewe rauri kuona sekuti harisi kuita zvakanaka, ndiIsraeri asvika murenje musina mvura, but thank God ari kuziva pokuadresa. Ari kuenda kuna Mozisi oti, mombe dzangu hadzichina pokumwa mvura, mombe dzangu hadzichina pokumwa mvura. Providai, Mwari wenyu ngaaprovide. Haleluya. Wasvika pasituation yakaoma, uya kumuranda waJehovha uti mudhara ndapinda pasituation yakaoma, but handisi kukwanisa kuigona, ndoita sei? Haleluya. Muranda waJehovha Mozisi anoziva pokuadresa masituation yako. Anoenda kuna Mwari oti, Jehovha, vanhu ava kana mukasapruvha kuti muri Mwari pakuprovide manidzi avanoda, vanonditaka namatombo, uye ina handizokudziki pamberi pavo. Ndava imimi makati muchava neni kufundisa vanhu kusvika tasvika navo, saka chipruvhai. Haleluya. Ndopaunobva Jehovha Mwari oti, iwe chitorana navamwe vana vaIsraeri uende zvishoma pamberi, uchanoona dombo, utore svimbo iye akambovhura makuru, yakambovhura gungwa dzvuku, urove dombo. Haleluya. Kana warova dombo, mudombo muchabuda mvura. Haleluya. Pamasikatano tine dombo. Haleluya. Iro dombo iri ndiye Kristu Jesu akafamba nevana vaIsraeri murenje achiprovhaidha zvinhu. Pavaisvika kuPoint of Need paibuda zvinhu mudombo. Haleluya. Dombo iri akanga ari Mwari. Haleluya. Wekuti kana ukarova pari panobuda mvura. Haleluya. Pari kunzi nyota yaIsraeri pari kukuadhireswa musituation yako nhasi, kuti pauri kufunga iwewe zvauri kufunga musituation yauri ndiyo nyota yakafanana yakanga ina Israeri. Unofanirwa kuendepi nayo? Unofanirwa kuenda kudombo. Haleluya. Ndava ukasvika padombo nesituation yako saIsraeri paakasvika padombo akaprovidwa mvura. Haleluya. But nenyaya yekuti uyu ndiye Mwari uya akamboti ndichava wandichava, haabudisi mvura chete, anotizve kunyange paine zvimwe zvaunoda iwewe unofanirwa kungouya paari oprodusa, ogadzira, okupa sezvaunoda. Haleluya. Ndava ndiMwari ane zvese, anoapiya ari ndichava wandichava, anoapiya ari ndichava wandichava. Haleluya. Haleluya. Amen. Saka Mwari uyu haapererwi mari, iye chitubu chemvura. Haleluya. Kana wese anzwa nyota. Haleluya. Pandiri kuti nyota ndiri kumuadresa kusituation iri kukonzeresa kusava nerugare mulife yako, zvekuti uri kuti dzimwe nguva I am a barren man, dzimwe nguva I am a barren woman, business rangu harisi kukwanisa kubudisa chinhu, ndakatanga ndine order ye 10,000
asi zvino ndava neodha ye4,000 but handina chimwe chinhu chandakatenga. Ndakatanga ndine mombe 10 but zvino dzava 3 asi hadzina kubereka. Ndakatanga ndine murume but zvino handichina. Ndakambotiraye imwe marriage zvikaramba, zviri kutoramba zvichidhitureta. Shamwari ndakukuadhiresa inda kudombo. Haleluya! Kune dombo, iro dombo ndiye Kristu Jesu. Ndo rinoprodusa, ndo rinobudisa. Kana ukasvika padombo iri ukataura ukaadhiresa, iro rine tsika yekubudisa zvine nidhi newe muzita raJesu. Haleluya! Kana ukasvika padombo iri rinoprovaida according zvauri kuda. Kana ukasvika padombo iri rinokupa exact, rinosongana newe on the point of need muzita raJesu. Haleluya! Amen. Saka masikati ano uri pauri ipapa, chingosimuka muranda waMwari uti Mwari imi shoma dzishe ndimi dombo rakaprovaida pakufamba kwevana vaIsraeri vari murenje vachifamba, asi pavakanga vachishayiwa zvokudya imi maiprovaida, pavakanga vachishayiwa mvura imi maiprovaida. Mwari, pasituation yangu yakafanana naIsraeri akamboshayiwa mvura, imi ndiri kushayiwa, business yangu harisi kuprodusa chinhu, marriage yangu haisi kunyatso kufamba zvakanaka, kubasa kwangu ndiri kupozereswa, zvinhu zvangu hazvisi kunyatso kufamba. SaIsraeri pakanga pasingafambi zvinhu zvake, wakanga achiadhiresa kwamuri imi, asi imi makanga muine tsika yekuti zvaanamatira nezvaakumbira maiprovaida on the point of need. Neniwo mulife yangu madekwani ano, masikati ano, kunyange mangwana pandinomuka ngakutange kuva neimwe mana ichanaya mulife yangu, kuitira kuti kana ndozopa testimony pakupera kweshonho rino, pandinodzoka panapa ndichataura kuti pandakapinda pana service ndine zvinhu zvandakasangana nazvo, ndine zvinhu zvakaapinda kulife yangu. Zvimwe zvacho ndakanga ndisingazvifungiri, zvimwe zvacho ndakanga ndisingafungi kuti zvingaitika pandiri, but Mwari Jehovha wechokwadi akangokurutsa mana kuna Israeri akazviitazve zvakare kuupenyu hwangu muzita raJesu. Haleluya! Tinotanga kuna mata uri papo kuti Mwari muri musheve.